vanhu aita ega. Jesu weNazareta akauya pamuchinji kwaanoenda ega join nevanhu. So Samson paari kuti Mwari ndipei simba iye asina maziso, ari kungopa New Testament gospel yokuti we don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing. As long I'm hearing God, I can still make it without eyes. Why we don't walk by sight? But say akagona kubata the pillar of the church. No one chaka introduce a basic prayer. You was humble enough to submit to somebody with eyes, but who does not have power. Zote maziso andina batipanda rapa kana saka ndina mati yezviro kuti zviro kana zvichida humility vanhu zvinamatira ndoregera kwa ndozvishaya. Elijah aida kuzota akadenga but ana kutanya kuna watadenga izo atemu achiziva kuti zvandiri kuda zvisi zvemunhu ndezvaMwari, but akaziva kuti handigone kunotsvaga zvinhu zviripo pane kungosabita pane zviripo. Jesu chaiye auya panyika haana kutanga basa nokuti andi mweya uri pamusoro pangu kuti ndiite. Ukatiresa kuti mweya wacho akauya chakadena mweya humility, akaenda kuriver Jordan kuna Johani akanokumbira Johani kuti ndibhabhatidze. Iye ari Mwari akasubmita kuministry yaJohani, achipedza kubhabhatidzwa dendikafika namuchenika senjiva. Do you know that a dove is one of the animals that are humble? You know that? So, when you are humble, God will release something on your life. So, Jesus wakaenda kwa Johani munhu, iye ari Mwari. Pane zvekuti pakashaika munhu, denga rinosunga. Okay. Genesis chapter 2 verse 5. Zvanzi Mwari havana kunaisa mvura panyika nokuti kwakusina munhu anoima muvhu kana kuti anoita till the land. Denga rakaramba rakasunga kusina mvura inoturuka. Zvirimwa zvatonzi ngazvivepo. Hazvikuri nemhaka yei hakuna munhu anoita caretaker kana to till the ground. Munhu ari kunzi hako pana Genesis 2 verse 5. Anondishimisa nokuti Genesis 1 26 27 28 zvanzi Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. But Genesis 2 kwakusina munhu, kwete munhu bedzi anorima ivhu. Not by creation, a spirit man was already there. But to till the ground, you must have flesh. So God has formed men from dust to till the ground. So a physical man can cause the heavens to be shut. Sometimes urukutoda munhu mulife. All right, Acts chapter 3. Murume arasimudzwa naPeter. Muzore kuti ana kunotorwa kumba naPeter. Akawanikwa pa beautiful gate pa gate rechurch. Akauya sei pa gate kune vanhu vanga vasina anointing, vanga vane power, vaingomutakura. There are times yekuti you need a man in the physical dimension to meet the spiritual answer. Murume uya aonekwa beautiful gate, haana kuega achifamba afambe. Muchita ipapo ane relationship nevanhu vanofamba. Nyangwe achitoziva kuti havana zvigaro muchechi, havasi mabishop, but vane power. So that there are times yekuti chakamusvitsa pa breakthrough was a physical man with muscles. Akamutakura to that gate. In life, ukafungidzira kuti vane mweya ndo vega vanotumwa naMwari, ndobva usingazivi zvinoita Mwari. Judges chapter 7. Gideon kana iwe nemuranda wako pura muchitya, enda kukembe yeMidhiana unonzwa zvavanenge vachitaura. Gideon paakaenda mukembe yeMidhiana, akanzwa vachitaura ndarotangwa chevari chipazamisasa. Saka nemwacho hakuna mumwe munondo waGideon. Vanhu ivava vari kutaura big correct dream. They are not believers. Havasi vekwaIsraeri vaMidhiana. But naturally, vane grace to interpret dreams. These people are not spiritual. Mahedheni vaIsraeri ndoina Mwari. But Gideon Mwari vanomutendera kuti enda unodzidza kuvaMidhiana, enda unonzwa zvavari kutaura. David was anointed by God. But haana kutanga kuenda pa throne because he was anointed to become a king. Wakatanga nekuenda kunoseva under Saul. He is the one with anointing, but he is serving the one who no longer has the anointing. 2 Samuel chapter 16. David aitoridza
madhimoni ari muna Sauro achienda, iye asina dhimoni ndiye ari pasi pemunhu anaro. Chaita kuti Mwari vamutendere kuenda mupalasi maso onosevha ari under. Mwari vamuanointa as king, but ability to rule as a king you need to learn. Anointing is knowledge, is power. You need. That's what Psalm 23 did. Akazodza musoro wangu namafuta. Kuti anointing kuti effective. Mwari anozodza musoro sochi my ideas. Kana usina knowledge, anointing inoita ishande. Saka uchiona wakazora mafuta kuti zviite, but hauna knowledge concerning marketing in business. Saka uchiona magumbezi kuchibisa, uchiti tina anointing, atengwe. I believe in miracles. But Mwari anoti anoita miracles anoti vanhu vangu vapara nekushaiwa ruzivo. Ruzivo in both dimensions, in the physical and the spiritual. So in Kings chapter 4, saka mukadzi akaperwa nemafuta akanzi naElisha enda unokumbira zvidini. Kureva kuti nyika haisiri ine miracle, but ndoine zvitini zvekuti miracle iflowe. So the chitini chiri kutarwa idea from the world. Saka Elisha paati kumbira zvitini kana wazviwana upinda mumba uvhare door. Ari kuti we still need to borrow something from the world, but we need to close the door kana takuita zvaMwari. But kune ideas atinoita borrow from them. Izvi zvese zvanzi ndezvaSatani. Chechi chinguruva yakadaro. Svika vanhu vakapera voice house vanoti asi Satani. Tiri kudhibha zvinoshanda kuchechi. Let me go to the text. So Elisha ane mukadzi waataura kuti bva pano pachauya famine nzara. So mukadzi aenda kwaakaenda akazodzoka achida kudzorerwa munda wake nemba yake. Zvanzi time akasvika mambo achikurukura naGehazi muranda waElisha. Mambo wabvunza nditaure zvinhu zvikuru zvakaitwa nemunhu waMwari Elisha. Zvanzi munhu waMwari akambonamata pane imwe nzvimbo paShunemi. Mukadzi afirwa nemwana, mukadzi ndokubvamuka. That miracle was outstanding. Zvimwe zvese zvinakuri zvakataurwa, but ye mwana akafa akamuka. Ndo yakabata hati ya mambo. Vari pakati pekutaura, mukadzi ndopa akapinda. Zvanzi akabata mwana ruoko achipinda mupresence of the king. Gehazi ndokubva ati mambo, nyaya ndanga ndichitaura iyi, uyu ndiye mukadzi wacho, uyu ndiye mwana wacho. Ndikanimbomira ipapo. Pano mukadzi ane nhamo, ane dambudziko ranoda kuti mambo asorove. But paasvika mupresence of the king, iye auya se-evidence yenyaya iri kutaurwa muna king. Kureva kuti God firstly, he doesn't listen to your challenge before he knows your identity. Oh, okay. Ngakwadza vana vadiki. Nezvino ndakataura ndichidai so. Mwari haapindure minamato. Kana uri mudiki anopindura minamato. Pandoda kukuelevheta uye palevel ombe mushata. Chandaita kuti haapindure minamato. Chinzwa panotichwa prayer naJesu. Zvanzi Matthew chapter 6 verse 6. Pindai pakawanda muvhare door. Mwari anoona. The God who sees, not who hears. Why? Nokuti ukaverenga pamashure pacho inoti kuti musaite semahedheni, nokuti baba vanoziva zvamunoda musati mataura. Kunoti Mwari paanenge achikupindura ari kupindura zvaanoziva kwete zvawamuzivisa. Maybe Bible racho hauna. I need to read. O generation yedu ine maristband kai. Sa wristband panongonyorwa kunzi power. Matthew 6 verse 5. When you pray, do not be like hypocrites, for they love to stand in synagogue on the street corners to be seen by others. Truly they have received their full reward. But when you pray, go into your room, close the door, pray to the Father who is unseen. Then the Father who sees what is done in secret will reward you. When you pray, do not keep babbling like pagans, for they think that because of their many words, they will be heard. Do not be like them, for your Father knows what you want before you ask. Saka paunozosvika kuti Mwari ndakumbira chakati, hausi kuvazivisa, vanoziva. Chaita kuti uende kunovazivisa, chavari kuda kuziva ndiwe. Saka mambo paaona mukadzi nemwana, Gehazi akati mambo uyu ndiye mwana, uyu ndiye mukadzi wacho. Chatanga kubata hati ya mambo
hachisi chichemo chemukadzi pandechekuti mukadzi wacho ari kutaurwa ndiye, which means identity first, story later. Mbiya kushaya iwewe unozati chiyangwanayo wadi kumfonera undozoti kana akakubvunza ndiwani ndopaperera nyaya, kwete kuti imari ndiani. Mari awo kuda iwe ari kuti start dende wana start panapa pato apana anayo pana aripo anayo. Chinoita kuti usamuudze aabvunze amount asati abvunza kuti ndiani zviya otozati haichabuda. Identity inogona kuloka kana kuunlocka the story inozoita follow. So don't be like pagans. Kureva kuti nevansinganamate vanoita munamato. Zvanzi musanamate semaedheni. Amaedheni anoita munamato tavasingaita havanamate but munamato vanoita. Nokuti there is a slight difference pakati pekunamata nekuita munamato. Kuita munamato kutaura, kunamata kuita zvaanotaura Mwari wacho. Saka Mwari haapindure minamato, anopindura munamati. Apa ndokukuwadza, mira ndzokorere futi. Sachiona pawakabvira ningahanzwa. Haapindure munamato, nokuti munamato wese kuna Mwari hauzivise Mwari nokuti anoziva. Ndaverenga zvanzi baba venyu vanotoziva musati mataura. Saka munamato hauzivise Mwari, munamato unoita kuti wozikanwa kunzi hausi right. Munamato unoburitsa iwewe pachena kwete nyaya yako, nokuti nyaya yako Mwari anoigona. Chaasingagone type yako. Sachona patiri kuparidza tikuparidza kuti Mwari achinje, tiri kuparidza kuti isu tichinje, nokuti ari correct ari right. Akatendeka ndisi tisina. Kuri kuda improvement ndekuno kwete kudenga. Mwakati anofunganikanamata so Mwari achandida. Lo gospel uri wrong pane paakakumaka. Nokuti paakatokuda wanga usiri right. Mwari vakada nyika kwete chechi chinonzi nyika wipi. Kurati pawakatodiwa una chaungagona. Saka hapana chauchagona kuti udiwe. Nokuti pawakatodiwa pacho wanga usingagone. Kugona kuite kuti akude. Nokuti chaanokudira ndiye akakugona. Indaiti tikasadiridza gadheni kumbao kudhara itirova pandaishamisika tikadiridza anga singatitende. Saka takaita meeting sevana kuti mudhara uyu haasi right. Tikasadiridza ari kuti rova tikadiridza hapana kana thanks. Tamubvunza ndotizivisa kuchinoita ndisakutendei timi muchadya muriwo wacho zvakabhadharana. Because mwaka yakwandizwa nipundisi ndakasiya zvese zvakaipa kuti Mwari haasi kundikomborera. Ndikatoti hadaro haakukomberera nokuti une zvawakasiya, nokuti type yako haisiye ndiye akakusiyisa. Saka zvako hazvisati zvatanga. Chakaidipa ichi ichopisa ichi. Ukaona wasiya ndiye hauchigone. Inyama zvido zvako iwewe onamata zvisina. Iye paanoti uyai kwandiri makadaro anotoziva kuti hapana pamunoita bho, munotoitira bho kuno. Chinoita kuti atide zvatiri anotoziva kuti kana tikatotiraya ikoko kusina iye hazvibude. Ndakati wese unonzwa kuti ndakasiya zvakati asina kutendeuka, haana kusiya akambomira. Ozwa mushe mucondition chaiyo anotanga futi. Kune munhu ati ndasiya dora broker atambira ndakazoona kuti hakungoita 1-2. Umwe kwaunobvunza kuti kusiya hakusi kusiya kumbomira. Chese chaunofungidzira kuti unochigona wega usina Jesu hauchigone, unotiraya. Anokugonesa ndiJesu. Iye akarama mauri ndiye anokupa his nature. Nature yake ndo inoramba zvivi kwete yako. Zvaari zvikararama mauri ndo zvinokupa maresults, nekuti newe unofanira kushamisika. Kana ari mauri anoshamisa, une zvimwe zvawaifarira zvausisafarire nokuti mauri. Zvawaida zvichikunakidza kana mauri zvinosemesa. Bvunza mukadzi akaone pamwiri anogona kurutsa zvaaidya every day otanga kutsvaka a new diet. Why? Nokuti pane chaakutonga mari. Jesu akatonga mauri chione chinobohwa. But kana azimo ndiri kuita loss. Vamwe vari kutandara.
So mukadzi akasvika in the presence of the king. Gehazi ndovati mambo, nyaya ndiri kutaura iye mukadzi wacho ndeuyu. Pesa paunouya in the presence of God, haatanga anzwa nyaya, anotanga aona chine nyaya. Ndopane nyaya. Iyo ndakaibata, I always tell people this. Mukoma wangu aitidzidzisa isi kupfimba mabhebha, aiti mufana sweet tongue chete, harambe. Unodai unotaura uchidai. Saka takashandisika taakurambwa bati mashoko tapiwa masvinu. Ndaita research ndopa ndakadiscover kuti musikana haasi kuramba mashoko, ari kuramba paari kubva mashoko aya. Nokuti wese waida kuroora zvakaita kuti arambe, iye akazosara achiroorwa, anga asingarambe kuroorwa, airamba chaida kuroora. Kunoti aitarisa pari kubva mashoko aya. Ona bhande racho rakabata nekona, saka noti kana achitadza rake nawo. Chiwari kuti I love you, but ane madhizoni panapo yakanzi danger. Iye kana achizvirova nedanger, ko ininiwo zvangu, uyo anondipedzisa. Iye akazvimaka ari kuzvipa danger every day. Oti but wewe ndokuda but ndozviuraya. Somebody akati aiwa mavhesi enye fodya mufana kuda kutiverengera kuti yakarambwa papi. Oh, saka kuroti ndikapashaya woputa. All right. Andisandaona vhesi rekuti gezai. Saka wotomira zvimo. Pane mavhesi ekugezera. Tipindewo mushawa kana twarufuda izvo hamuna. Dzakutosiya. Istoita zvirimo kana singotosiya. Yefodya itomboda kuti uparidzirwe kana tsvaga vhesi. Unongoverenga fodya yacho. Yega inotokudza ndouraya munhu andamafanizi. Cancer. Inotokudza kuti handina carbohydrates, ndine nicotine. Tara baba. Yoti dai mfundisi aparidza yega iri kutaura vanhu ndouraya munhu. Yakatonzi danger. Choinyora kunzi danger woti mfundisi ngaaparidze iri kutaura vanhu kuti I'm dangerous ndouraya munhu. So identity yemukadzi first, story later. Why? Because the king already knew the story about the woman. Chichemo chese chauinacho Mwari anotochiziva. Chakatouya pamberi paMwari usati wauya. Chachasara kuuya ndiwe. Saka paunouya iwewe ndo panogona kuririsa answer kana kuimisa. Hama dzangu ndinzwei. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Ukati chechi andopinda, man of God is very powerful. Ndezvemukaka, ndezvevana vadiki. Iwewe ndiwe une nyaya in the presence of God. Haisi chechi yenyu, haisi pastor wako, iwewe. Saka Bhaibheri richiti madhimoni akadzingwa anoenda kwakaoma, ozodzoka maakadzingwa, kwete kuna akaadzinga. Mweya china inongorova iwewe, kwete pastor wako, inongodhila newe. Saka zvakuda kuti iwewe shoko raMwari rikushande. Chakanakira shoko raMwari ukaritendera kuti rikushande, rinokushandira. Rawakaramba kuti rikushande, Satani ndora anokushandisira against. Calling ya Samson, kuuraya vaFilistia. Problem ya Samson, kuda mumwe muFilistia. Delira. Anzi uraya vaFilistia, but pane zvaanofanirwa kuuraya, pane chinomuwaraidza. Saka aiuraya vamwe veso, akabata chimwe chimuFilistia. Chimwe achirova, chimwe achikisa. Saka pavakada kumuuraya, vakangoti zvaakasiya izvo. Shandaini zvaakasiya izvo. Une rimwe vhangeri raunotendera kuti rikurove, but une rimwe raunoti imbomira. Iroro rawakaramba iroro. Saka ndoro anozoti apa tine chansa. Potiphar akaisa Joseph in charge of everything. Akati pamudzimai wangu no, kwese okurana. Saka Joseph ana Mwari, ane mweya waMwari. Saka mweya waMwari waiopereta kwese, ndobva wasiya mai Potiphar. Satani paakada kunetsa Joseph, akauya nekuna mai Potiphar, nokuti ndobva akasara pasina Mwari, pasiri in charge nezvaMwari. Every gap rawakasiya, rawakaramba kuti shoko raMwari rikushande, ndobva anongopinda napo. Satani anotozati yega auye. Tatsoona mugadheni haana kupinda, akapinda munyoka inogara imomo.
atozandika pinda munachakanaka. Imagine wanzo wati Satana aonekwa kuna foto. Anofira mahara. Vanhu vatambura naye atozandika ngoonekwa mutauni chete ndafa. Saka anongopinda muvanhu wapinda tonari. Ndomadhiri ake anongopinda munomwidzano wapinda tonari. Wozonza kuti munhu apinzwa basa aturwa pei yeso. Ndidzo. Igeme ingopinda mune mumwe munhu. Topinza vanhu basa. Dzokera kumba. Hear me very well. Nyaya iri kudiwa nemukadzi uyu restoration yeproperty, land and house. Pauya satataura nyaya. Magara mune nyaya kuansa back. He steps on faith. Challenge haisi nyaya. Saka chondo wakaipa pano kuataka. Anda kuti uluze faith in God. Nokuti ukaluza faith haubatsirike. Unenge hoya buda mvura. Chinoipa kufa. Mwari ndiye akati hove igare mumvura. So kugara kwayo mumvura haisi choice, command. Ikabuda mumvura kana ikataka kunamata kuti kudenga kuna Mwari, upenyu ndi Jehovah, inofira muprayer. Why yabuda mainofanirwa kunge ichibatsirika iri. So kune nyaya iri kudiwa namambo yaari kutaura. Izvezvi nyaya inodiwa namambo inogara itaurwa kudenga ichaponesa vanhu vari panyika. Ndiye Jesu. Akafa akamuka. Andi papa ritaurwa nyaya mwana komana. Akafa akamuka. This is Old Testament shadow yenyu. Pari kutaurwa about the Son of God. Kureva kuti pauchaonekwa uchifamba na Jesu, your case is answered. Mwari haasi kuansa problem direct, anoansa problem through the Son. Ukashaya Jesu problem ndeyako. Ukava na Jesu ukaita problem, problem yenyu. And Jesu na Mwari vamwe chete. Saka chinzwa kuti iye agere kurudyi rwaBaba, interceding for us. Kuti kana uri wake, he is talking to God on your behalf. But kana usina iye, haite intercede kuvanhu vasiri vake. Hear me very well. Chakapa Loti kusurvivor. Despite kuti ane zvaakaitira ngirozi zvakanaka. He was connected to Abraham. He had a relationship with Abraham. Sangirozi padzaenda kuSodom. Dzakanyepera kunge dzarasika. Dzikambotanga dzaenda kuAbraham. Abraham ndokutanga kunegotiate on behalf of Sodom. Ko Mwari mukawana vanhu 50 munoita sei? Ko 20, ko 10. Chapa Mwari kuenda through Abraham. Vasingaende direct kunodhila na Lot. Ishadow picture zvakaitwa naMwari kwatiri. Nyika yaipa. But Mwari vada kudhila nesu through Jesus. Ukaramba Jesu ndopo wapotsa denga. Saka Mwari pavaenda kuna Abraham achitaura naye. Abraham akaintercede. Abraham namba yake akagumira pa 10. Ti Mwari komukawana 10. Zikati kana pane 10 haiti bo. Andiparadzi. But vapinda muSodom manje hapana kuwanikwa 10. Why? Nokuti nyango uyu aita prayer, aita intercede. The character of the people in Sodom determines the result. Okay, can I talk to you a bit? Saka wakaona kuti wakachinja church, uchiti munhu wamwari andinamatira hana power. Chakampedza power ndichochi chiri kuchinja church. Why? Nokuti Abraham kana akati 10, amubude 10. But to tell you what, Abraham was a friend of God. Inde Mwari atadza kunzwa munamato weshamwari yake. Munamato wa Abraham hauna power kana vanhu vemuSodom 10 vasingakwani. And vasina character iri kudimandwa. Abraham haana kunamatira Lot. Akati ko mukawana 10 hapana mazita. Zita rinokwana nekuita kwako. Abraham haana kuti ndine muzukuru wangu ariko kuishe. Kana makura mungosiyawo muzukuru wangu. Haisiye vazukuri. Their character. Sachona kana pastor akawatsano wako. Achifambe zvichidaro. Bvunza Aaron. Bvunza Eli, bishop. Yevana vake payakanetsa Mwari akavauraya. But baba wacho ari pastor. Vana vasikevha vakaedza kudzinga madhimoni, vakadzingwa variwo. Nyaya ise kuti mudhara ndi bishop. Yaidunga munhu pakuita zvaMwari. So mukadzi uyu wauya in the presence of the king. Ane nyaya ari kuda kutaura. Yeti panyaya ari kuda kutaura, iye anga achitaurwa mukati umu. Nyaya mwana wake yanga ichitaurwa mukati umu. Saka vakapinda vakabatana maoko. Gehazi akati mambo nyaya tanga tichitaura yakuoneka.
uyu ndiye mukadzi wacho. Ndometu 6. When you pray, mapinda mavharado, Mwari anoona. Unoti pane zvinotoda kuonekwa before you say something. Type yako, shoko rinokushanda, rinokonzera Mwari kukushandirawo. Rawa resista kuti rikushande, rinovharado kana wafesa challenge inoda through that channel. Shoko rikati blessed is the hand that gives. Ukazopinda musituation ineyo unoda kuti dai vanhu vakurangarira vakupawo. Mwari haashande netsitsi. He is a servant of his word, not people. Kureva kuti kana shoko rakati ukadyara uchakohwa. Zvapachena kuti ukangodyara hapadi prayer nokuti kudyara kwawaita obedience yako yato prayer pachayo. So mukadzi wauya in the presence of the king. Mambo achitaura naGehazi kanzi he appointed an officer kuti chiendai munomupa imba yake, munomupa zvese zvaakasiya. Restoration yake key number 1. Identity yake uye paasvika aonekwa achifamba nemwana wacho. Zvanzi avanhu amai uyu ndiye mwana. Which means no matter how tough things are, learn to walk with the word of God. Nokuti paaifamba nesani nemwana, andiri kuparidza ndiJesu, ene Jesu ndiye shoko. Which means paunopinda presence yaMwari wakabroka, you are walking according to the word. Uka compromise that the devil has taken a door for you. Yekuti kana mwana kuda kukuansa, vanokuona uri mukadzi but usina mwanakomana. Wandiri kuti mukadzi ichechi, mwanakomana ndiJesu. Wewe mwiri yedu itemberi yaJehovha. Saka chechi inonzi wewe ndiye mukadzi. Mwari kana vakuda kuadresa nyaya yako, vanotarisa kuti uri kufamba nani. Nyangwe une nhamo but ngapaoneke mwanakomana wauri kufamba naye. And mwanakomana ndo shoko. Learn to walk according to the word. Usati ashoko rina basa kuti chechi andopinda ri powerful. I chose to differ on such doctrine. It's not about church, it's about Jesus. Indakapinda church long time sandatendeuka kai. Zviri possible. Do you know kuti testimony iri right? But Mwari haana kuti endai muchipupura vanhu vatendeuke. Akati endai muchiparidza. There's a difference I want to help you. Testimony kupupura kunoita kuti kuchechi kuzare. Kuparidza kunoita kuti vanhu vari muchechi vazare naMwari. Kuparidza kunomeka mabelievers. Testimony inomeka masupporter. Saka uchiona vanoita izvozvo vasingaparidze. Wauya kuchechi vandokuisa maiki pamuromo. Wokubvunza kuti idambudziko ripi rakunza pano. Kwete kuna Mwari, aiwa pano. Nokuti wakanzwa kuti pano pari kupinda vanhu mabasa. Upenyu hwevanhu huri kuchinja pano. Ene pano last bus. Saka vasingaite makrusade vanozvibuditsa pachena kuti pano panouya vanhu vakaona matestimony. Saka wese auya timbobvunza kuti Mwari akakunakira here? Chichauka anongoti idambudziko ripi? Kwete imessage ipi? Vandozikananza hamuna kutendeuka nekuparidzirwa. Makaona vanhu vachikuda paTV kuti ndapora. I receive Baba. No mapinda. Izvozvo it makes you a church member. That's why these days we need to do crusades in church. Because if you are still born again, they are too much in church than outside. Nokuti vanhu vakava nematestimony. Ano nungatsono kapinda munhu anokupedzera. Kupupura kwakana. Jesu aita akatoporesa munhu. Inde aifarira vhangeri rekuti usaudze vanhu. Why? Nokuti ukaudza vanhu zvawaitirwa, unokanganwa kuudza vanhu akuitira. Nokuti vhangeri ndiJesu kwete zvaaita but iye wacho ari kuita. But it's not hearing me. Jesu aida kuti vanhu vazive iye kudarika zvaanoita. Generation yedu haizive Mwari. Inongoziva kuti anoshamisa, anopa mabasa, anochinja upenyu. Saka takauya nezvaanoita, hatina kuuya nezvaari. Saka anonamatwa nekuda kwezvaari, kwete zvaanoita. Nokuti zvaanoita ukaenda kun'anga ukazviitirwa, unopedzera wakupinda ikoko. Ini ndakamboenda kun'anga, maybe maparidzo netype isiriyo. Ndaimboendawo, kwete zvokuendeswa navabereki ndega. Kanyepere mudhara kuti vaitiendesa, ndakamboenda ndega. Mushonga watakapiwa ende wakashanda, ndakapromotwa wandaishanda. Yoga yabarutika kunamatira unogona kupromotwa. So kana iri nhau yepromotion, you can get it anyway. Kune mahure ane dzimba kuborode hure, kwete mufundisi. Kuhura kunoita kuti munhu asvike pakutenga imba. So ndida kunamata ndiwane imba, waisa Mwari palevel diki yekuti nechihure chaicho zvinoitika. There must be something unique chisingaonekwe kuna Satan. Chisingaonekwe kuna Satan. Mwari na Mwari wacho.
Mamwe madrinks ese adzorova. But kuva Mwari hasi Mwari. Sari Bible chiti Mwari hashanduke. Why nokuti anongoramba ari Mwari? Mwari wake ndo anonamatirwa iwo. And hii advantage kakunamate Mwari, hii advantage yemunhu kwete Mwari. Nokuti haana kuita Mwari asika vanhu. Anga ari Mwari kusina munhu. Ukaverenga Genesis, apedza kusika zvinhu ndobva this is good. Not in the beginning God, haite God kana asika munhu. Kusina munhu ndiye Mwari. And pasina vanomunamata izvipika ega. Ukariverenga kuna Genesis, rinoti akapedza kusika aiti chi? This is good. Iri shona ngonda kwatura. Ega achizvipika zvoda ndiri kurova. Ndiri kurova, makomo kana ndiri kurova. So it's men's advantage to worship God. Nokuti zvemunhu ndo zvinochinja kana mata Mwari, Mwari hachinji. Iyata, ndakati ndikaona munhu asinganamati ndotya. Usanamata kuva stubborn ka. Kupuruvira Mwari kuti takaenzana, haudaona matuka kuita sei. Ega ndega. Saka munhu anotoita suicide nomutya singaiti. Nokuti Mwari pawakatipa Jesu, wakatipa kuti atifire matambudziko edu. Iwe ukatambudzika wozvifira. Uri kuudza Mwari kuti makamhanya zvangu ndofira ndega, ndidi munhu pakati. Suicide is one of the greatest sins. Why? It challenges God. Kuti kana maida kundifira yangu nyaya ndofira ndega. Don't try suicide. It challenges God. Munhu aita suicide pamberi paMwari haana kupererwa, ane nharo. Kuvanhu apererwa, kuna Mwari ane nharo, nokuti anda kufira nyaya yake ndakatuma Jesu kuti amufire. Sachoona Mwari achivenga. Kuna Mwari achitaura kuti wakapererwa, zvitaura kuti une nharo, uri kuchallenge Mwari. Kuti munotumirei Jesu kumhanya kuresa mwana wenyu pano tofira dzedu izvi. Nda kumhanya so yangu ndofira ndega. I'm sure my time is gone. But hear me very well. Learn to walk with the answer. Mukadzi pakaya presence ya mambo, nyangu anga ane chichemo. She was walking with the Son. Son wandiri kutaura ndi Jesu and is also the word. Why? Nokuti matambudziko ese akapipwa. Saka paunofamba neshoko, uri kufamba nemhinduro yako. Wasvika mupresence yaMwari une mhinduro, haachakupindura but akukonzera mhinduro iri pauri kufunction. Hama dzangu ndinzwe. Mwari asati anzwa nyaya yako, anomboona iwewe une nyaya yacho. Saka patoparidza so, hatiparidze kuti Mwari ave powerful, he is the same yesterday, today and forever. Tiri kuparidza kuti munhu akashandurwa neevhangeri ave the right candidate inobatsirika paprogram yaMwari. Hakuna chakaomera Mwari, hakuna chinodhurira Mwari, hakuna chaanotadza kuita. But kune type yevanhu vanomutadzisa kuita. Do you know that God is not blind? And no one can hide from God. But Genesis is not good.